Maita henyu vadikani, tinokutendai nokunge muri pano. Tiri kuziva kuti mabva kwakasiyana siyana, vamwe vabva Hwange, vamwe vabva kwaChivi, vamwe vabva kwaMutoko. Tinochingamidza, inzwai kugashirika mese zvenyu muri muchirongwa chenyu Mike Samba Show, chirongwa chatinotaura nhapitapi, tinotaura nyaya dzinobata upenyu hwedu hwezuva nezuva. Nhasi toda kutarisa imwe nyaya inoita seisingaperi nhai, inongotenderera kuti seiko ukama hwavamwene nevaroora usinganyatsoti keche keche. Tinoziva kuti kunze ikoko kune vamwe vanonzwanana nhai, kana muchinzwanana makorokoto, asi tinoda kutarisa kuti ndezvipi. Tiri kukurukura nevanhu vemaguta akasiyana siyana kuti tinzwe kuti a pada kudai kudiviku zviri kuita nepamwe. Regai ndipe nyanzvi dzedu mukana wekuti vazvisume kwatiri, vatiudze mazita avo. Ndotanga nemuroora wechidiki ari kunze. Ini ndinoitwa Mawadza Rufaro, ndabva kuward 29 kuMarange kwaMutare, under Bocha Development Community Trust, tichiuya kuzosimbisana kugarisana kwakanaka pakati pavana vamwene nevaroora. Mazvita. Tinokutendai nokunge muri pano. Varoora vari pakati. Mazvita henyu Mike Samba. Makadii vateereri? Ini ndinonzi Bota Martha, gogo waMukundi, ndichishanda neShine Faith Based Organization kwaMutoko. Tiri pano nhasi kuti tingokurukurawo semadzimai kuti imbori dambudziko rei ratiri kunyanya kuti tisawirirana nevaroora nana amwene, sezvo munhu wese ari muroora, munhu wese ari amwene, munhu wese ari tete. Tinokutendai vamwene. Tinotenda Mai Chisamba nenguva yamatipa. Inini ndinonzi Juliet Shumba, ndinobva kuSese, ndiri under Sese Community Trust. Tauya pano nenyaya imwe cheteyo yamadzimai yokunetsana mukati medzimba varoora nana vamwene. Haa, ndinofunga nhasi tichagadzirisa dambudziko iroro. Ah, tinozvitenda chaizvo. Handiti manzwa vamwene vakataura vakashingaga kuti hanzi tichagadzirisa. Isu tinoda kuti dambudziko iroro ngarirege kuve sedambudziko, nekuti kana muri vamwene nemuroora muri mhuri. Saka ndakuda kutanga nemuroora wechidiki ari kunze uko. Ndimi varoora vechidiki, seiko muchiona dambudziko richiramba richingofamba? Chii chiri kudaro? Mazvita henyu. Inini chandiri kuona pakati pamwene nemuroora pane conflict isingaperi. Ndiri kuona sekuti varoora tinoita kupumha vana vamwene sekuti vanoroya. Ndo imwe conflict inorarama pakati pavamwene nemuroora yakonzera kuti vanhu tisagarisana zvakanaka pakati pedu, nekuti varoora vanenge vachiti vana vamwene vanotiroya, vana vamwene vachiramba kuti isusu hatiroyi. Ko varoora vakazvinzwa kupiko kuti vana amwene vanoroya? Nekuti paya patambenge tichizvisumaka, vamwene vari kuno havataura kuti haa, kana uri munhukadzi uri tetewo, uri vamwenewo, uri muroora. Soko iro shoko reuroyi rinombobvepiko? Ndouya pane amwene vari pedyo nena. Ii, ndinoona sokuti soko iri rokuti vamwene vanoroya, ivo vambozvara mwana wavo akakura akasvika pakukuroora iwe. Ndoona sokuti vana vedu vanozonoroora kure kusingazikanwi kuti inini ndimire sei, asi kana vakanga vachiroora munzinza rimwe chete rinozikanwa magariro angu kubva ndichiberekwa kusvika ndakura, vanogona kuziva kuti ashuwa vamweni ava havaroi. Zvino kana ari mwana anobva ku, ku, ari muzezuru, ari muchi abva kure, haatozivi upenyu hwangu kuti humire sei. Akangoona vamwene vakasviba, obva atofunga sokuti vamwene ava sezvo vakasviba vanenge vanotoroya, nokuti ndopfungwa ine vana vadiki. Ndizvozvo amwene, ndozvavari kutaura dai kuti vakatarisa chimiro chemunhu vanofunga kuti vanoroya. Mwene amwene vabvunza mubvunzo wakanaka kuti nokuti kana vanhu vachitaura vanoti ah, muroyi anoroya kana vana vake. Ko kana ndambochengeta murume wako ndisina kumuroya asvika pauri ipapo? Isu hatikurudzire nyaya dzeuroyi, saka tiri kuti kuvaroora vari kunze uko, vadikani vateereri nevatariri, pfungwa iyoyo ngaipere. Ndoya pana amwene vari pakati. Mazviita. Chandinoda kuti nditaure, shoko rinoti kuroya rinogona kureva zvakawanda. Haisi nyaya yekungouraya munhu badzi kana kuti munhu asade hama dzake ndokuroya. Vamwe vacho tinotoroya tichifamba. Kunyange mukutaura kwedu, munhu akandikanganisira ndikamutaurira chokwadi, Chinoita kuti zvakaipa zvaanga achiita chibude, anotofamba achiti ende munhu uyu muroyi angandifumura pane vanhu kudaro, adii kunge andideedza azonditaurira pachezvake. Zvino dambudziko ratiinaro hatisisina rudo mukugarisana kwedu. Tinotobva kwandinobva ndichiroorwa ndatoudzwa namai vangu kunzi kwauri kuenda ikoko vamwene haisi shamwari yako siyana navo. Nekudaro nyangwe tikapinda mumhuri imomo vamwene chero vakada kundiratidza rudo ini ndine pfungwa yandakabva nayo kumba kwedu yandakagara ndakaudzwa uye yandaiona mai vangu vachiita kuna mbuya vangu. Mbuya vangu vakadeedza mai vanogona kutanga vambofinyama votarisa kurutivi ndozonzi ah chimhanya kuna gogo. Naizvozvo pandinoendawo kwandinoroorwa ndinotosvika ndaane pfungwa iyoyo yekungoti vamwene muroyi havandidi havandifariri asi zvinenge zvisiri izvo. Mashoko makuku tivaombirire maoko. Hanzi dzidziso dzimwe nguva dzatiinadzo dzinotirasisa kani. Hakuna munhu akashata, Nyadenga paakasika munhu akati zvakanaka. Kurakidza kuti zvinhu zvese zvinoitwa nemunhu kana kuti munhu pachezvake mabasa hongu angaipe apo neapo asi munhu wese akanaka. Muri kuiona sei nyaya iyoyo? Taura henyu muroora. Inini ndiri kuda kubata saidhi rana amwene kutanga. E, ana amwene zvakanaka kuti tibvise pfungwa yekuti inini mwana wangu ndiri kuda kuti aroore mukadzi akadai nekuti dzimweni dzenguva chiri kuita kuti ana amwene titadze kuzogamuchira madzimai anoroorwa nevana vedu inyaya yekuti zvandanga ndichitarisira nezvadiwa nemwana zvasiyana saka izvozvo zviri kukonzeresa kuti vana amwene vasagone kugamuchira muroora adiwa nemwana ndouya kusaidi kwevaroora. Ah, imbozviuchirirai maoko muri muno here nhai? Eh. Ndouya kusaidi kwatiri isusu varoora tisati tava naamwene madzimai echidiki tichiri tichiri nana vamwene. Mumwe anoto anoenda akatongoisa pfungwa yekuti kwandiri kuenda havasi mai vangu. Ndimai vako nekuti wakada mwana wavo. Saka ngatibvisei pfungwa yekuti kwandiri kuenda havasi mai vangu. Ita zvakanaka ende ngatiregei kungomaka patadzwa. Hakuna munhu anogona zvese. Zvavanotiitirawo zvakanaka ana amwene vedu ngatigamuchire. Ende isu tisaregedze kuita zvakanaka. Mufunge zvinotipa manyukunyuku kana nyika yamangwana ichitaura zvakadai nekuti vana amwene ka imimi ndimuri kubva matanga mataura kuti hai ndinoda ane dhigiri ndinoda mukaranga kuti nokuti ininiwo anohwa zvandinotarita zvandinotaura tinohwisisana vamwe vobva vati ndodawo bocha ehe tinozwanana vamwe vobva vatiwo tinodini saka muroora ari kuti ngatigashirei zvadiwa nemuridzi wemukadzi ngatisangane muchikamu chinotevera. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Kugeza nerunako narubili. Ganda remvura nerubili. Kugeza nerunako narubili. Ganda remvura nerubili. Mukoko mudiwa naka. Anita, disco diva and sugar and Rubeline. Every woman is beautiful with Rubeline. Every woman is beautiful. Find yourself. Believe in your power. Vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashandwa. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura. Asi kana taakunze kwenyika uko tinenge tichibatsirana mabasa. Kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakalota. Maita henyu adikani nokuramba muchingotandadzana nesu. Tiri kuguta reHarare, asi vanhu vatiinavo havasi vekuHarare, vabva nzvimbo dzakasiyana siyana kuti timbotarisa ukama hwemadzimwene nevaroora kuti haunyatsoti geje kune vanonzwanana. Rambai makadaro, tichiti makorokoto. Vanga vachitandadzana nesu muchikamu chapfuura vanzwa zvimwe zvezvikonzero. Ko kwenyu chikonzero ndechekuti kudiniko? Regai ndimbodzokera zvakare pane nyanzvi dzedu, ndouya kwamuri vamwene. Manzwa zvataurika kuti amwene vanenge vaine zvavanotarisira. Ko kana uri amwene waakuroorerwa muroora, ungatadzewo here kuudza mwana wako kuti ah, wadii kutsvaga zvakadai zvakadai, kana kuti unongonyarara? Unoita sei? Aiwa, ndinobvumirana naamai vataura kuti iko vana vamwene vanenge vane zvavanotarisira, asi vozokona kusongana nadzo nezvavanenge vakatarisira. Zvikuru sei kana mwana achiinda kuchikoro. Pamwe unoendesa mwana wako kuchikoro uchipfura shomwe uchitengesa, mwana achiinda kuchikoro, ipapo unenge uine tarisiro yekuti regai ndiindise mwana wangu kuchikoro, uyu kana apedza chikoro achazondiitira zvandinoda. Iwewe mwana uya apedza chikoro anokurumidza kuzotoroora asati aita zviya zvawanga wakatarisira. Saka pakuzoti aroora ava nomudzimai wake, wava nemitemo yake mukati memba. Iwewe manje ndopaunenge wonetsana nemitemo iya kuti ini zvandanga ndakatarisira kuti uchandiitira, ndanga ndichitadza kumwa tii nemari yeshomwe yandanga ndichikuindisa kuchikoro, ndichiti kana wapedza chikoro uchandiindisa kuchikoro. Saka ipapo ndopaune wokwizana nomuroora manje. O, hasha dziya dzinenge dzabva pana amwene dzouya kuti dzonanga kumuroora, dzoona sokuti muroora ndiye akunditadzisa kuti mwana wangu achinditengera tii. Chokwadi chisina kugombedzerwa. Asi isusu mukudzidzisana kwatinoita, tinoti kana tichinge tadzidzisa vana vedu, tinenge tichivakudza kuti aiwa ka, kana wati funde fundewo, kana ukararamawo uchitarira shure. Asi kudzidzisa mwana wako hachisi chikwereti chekuti zvezvo handisina kuzoitaka, chizvigadzirisa kaiwewe. Tiri kudzidzisa vana kuti varumuke. Kana varumuka, tinenge tiine mukana wekuita zvinhu. Asi hero jira kufuka kana kuwarira. Vamwene muri pakati, munoiona sei nyaya iri pane? Mazvita henyu Mai Samba. Chokwadi kana mwana achikura ndinotarisira kuti kana aroora, muroora anofanirwa kunge iri shamwari yangu. Achisvika mumusha ndinofanirwa kuumba ushamwari nemuroora wangu. Ndini shamwari yake yekutanga asati aenda pashamwari yepanext door. Ngandigare pasi nemuroora vangu ndomudzidzisa pamusha pedu tinoda izvi, tinoda izvi. Zvekare ndinofanirwa kuonawo Tinoita zera. here zvekumudzidzisa kuti tinoda izvi, tinoda izvi, kana kuti tinozvirarama kuti aone? Hakusi kumudzidzisa as such, asi zvimwe zvacho anongoona zvinenge zvichitoitwa kuti pamba pedu mama kana tikashaya sauti havaende kunokumbira, musiwo tiri kungodya zvisina. Ari kutozviona, "Ah, ndozvinoitwa pano. Kana mama vasipo, chero pakasvika vaenzi, munhu anonzi ngaabikirwe chikafu. Muroora ari kutozviona achitozvidzidza. Kana ari mwana akabva akaudzwa kunzi unodzidzawo zvinoitwa pamusha ipapo, unoona zvinoitwa pamusha ipapo. Tadaro izvo, tinofanirwa zvekare kana tiri vana amwene kuona zera revaroora. Mumwe mwana mudiki, ngandimupe mukana. Zvekare amwene nemuroora tinofanirwa kusvika patinoita a compromise situation yekuti tichanzwisisana. Zvimwe zvinhu zviri kuitwa nemuroora, let me forgo it, ndingosiya. Nekukura mwana achaona kuti aiwa, izvi zvandanga ndichiita hwanga huri hudiki. Mashoko akanaka ari kutaurwa naamai kuti ngatipananei mukana. Nhai, regai timuera vane umwe muroora uyu. Tinotenda Amai Chisamba. Inini ndinoona chinonyanya kukonzeresa dambudziko rinogona kunge iri nyaya yeushamwari. Inini semuroora pamwe ndinotamba nemumwe muroora wezera rangu, ana vamwene vasingagarisane naye zvakanaka kumba. Mashoko atinoswera tichikurukura ikoko ndakuya kuzoaimplimenta kumba kwandinogarisana navamwene, pamwe havana zvavandikanganisira, asi nenyaya yekuti peer pressure, zvatinoswera tichikurukura kwatinoswera, ndo zvimwe zvinogona kukonzeresa dambudziko pakati pavamwene nemuroora. Chechipiri chandinoona zvekare ndechekuti dzimwe nguva ndinotobva kumba kwedu zvakanaka, ndigosvika mumusha umu zvakanaka, ndichinyatsowo kuitawo tsika dzemuroora dzingatarisirwa on average. But vamwene vacho vanenge vatoriwo against inini. Saka zvinhu zvokuti semuroora ndinogona kuzongosvika paclimax pekutongopererwa kuti ah, saka inini ndiri kutraya nepandinogona kuti vamwene ndivaitire zvakanaka, asi havaappreciate, havazvioni, havatendi, havatendi. Saka ndinozopedzisira ndaakungoti ah, chero zvandaita, because pandanatsa havapaoni, ndikakanganisa ndopavanosimudza musoro. Ndizvozvo, mashoko akanaka ari kutaurwa nemuroora nhai. Asiko kutendwa tinopopera here kuti handina kutendwa? Nekuti kana uchiita, ngatimboti uri kuvapa kana zvekudla, waendesa zvino, waendesa zvino, wabatsiridza zvakadai, iwewe pfungwa yako ndeyekutendwa here kana kuti ndeyekungonatsa? Anotenda vanhu munomuziva, handiti? Ariko kudenga, Mwari ndiye anotenda. Nekuti mukaona munhu akuitirai zvinhu, pamwe pane zvaatombomisa kuti izvi zvifambe. Nai, tomboya pane muroora uyu. Ini semuroora ndinoona sekuti doro rinotokushata musi warinenge rambwa. Musi wandinouya pamba semuroora one, kana vamwene vachitarisira kuti inini mwana wangu aifanirwa kunge atanga ashanda asati aroora, vakatotadza kundigamuchira ipapo, havazotarisi zvimwe zvese zvandine, kana kuvapa shuga kana kuvapa sauti havatotarisiri, nekuti vanongoti dai mwana wangu ari yanga arundipa ari ega. Two, zveshu izvi zveuroi izvi zvinogona kunga zviripo pana vamwene. Ini muroora ndasvika, ndatadza kupinda musyndicate, tatopesana naamwene nekuti kugurupu raamwene ndatadza kupinda, saka hapasina kugarisana nekuti kugurupu raamwene ndatadza kutambirika, ndaramba kana asi, kuti asi uroyi ihwohwu huri kutaurwa kuchiriko here? Zviriko here zvinhu izvi? Kumamisha kwedu uko uroyi zviriko, nekuti kumadzishe tinozviona zvichitongwa. Ndizvozvo, uchizwa kuti mwana atadza kuyamwa, paroda kunzi vareurure zvavanenge vakaita, uchizwa nyaya dzeuroyi dzichibuda. Saka tinoti uroyi huriko nekuti kumamisha kwatinobva hunenge huriko. And ini semuroora ndikasvika ndikawana shamwari kana dzekuchechi kana dzezvonzi, ah, amwene ako haabvaruri machira, gore rakati vakatongwa padare nezvakati nezvakati, saka ndee kutoziva kuti amwene vangu vanodini, vanobata bata. Saka kuwirirana panenge pasisina. Chokwadi chisina kugombedzerwa nai, dziri kubuda nyaya chaidzo. Ndosaka tati aiwa, nhasika regai timbotaura nevanhu vanobva dzimwe nzvimbo yo. Alright, maita basa maichisamba. Inini imwe nyaya yendiri kuona apa inyaya yemupoto. Papoto apa pane nyaya vamwene nemuroora. Kana muroora achinge asvikawo pamba, vamwene imbosudurukaiwo pamapoto, muroora ambobikawo. Paanenge atadza moti, a, panapa hatibiki zvakadai, sudurukai papoto. Panetsana nevanhu apa, muroora navamwene. Maita basa. Ndizvozvo, hanzi papoto pane nyaya. Hakusi kukara here ikoko kuti vanhu vanoramba vachingonetserana poto? Ko kana maona zvichinetsa, amwene vachida kubika, pamwe vachine simba, muroora ari kuda kubika ane simba, ko mukazviita zvekuti aa, imi mhai ndimi mobika masikati, ini ndobika madeko, muchichinjana izvo zviya zvekuti izvi zvinobikwa zvakati zvobe, tombonzwa huku yabikwa namai, tozonzwa huku yabikwa namuroora, zvinogoneka here izvozvo? Kana pakazobuda shoko rekuti aa, yakabikwa na nemuroora yakanaka kupfuura yamai, zvinotambirika here? Ngatisangane muchikamu chinotevera. You're beautiful. You're beautiful. You're confident. You're confident. Kugeza nerunako naRubili. Ganda remvura neRubili. Kugeza nerunako naRubili. Ganda remvura neRubili. Mukoko mudiwa naka. Anita, Disco Diva and Sugar and Rubilin. Every woman is beautiful with Rubilin. Every woman is beautiful. Find yourself. Believe in your power. Vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashandwa. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura. Asi kana taakunze kwenyika uko tinenge tichibatsirana mabasa. Kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakalota. Vadikani, ah, chachikurira majasi nhai. Vana amwene muriko here nevaroora uko? Ehe, ko zvenyu ndezvipi? Nekuti munoziva panenge pachitaura vamwe ka, iwe zvako unozviziva kuti apa ndofunga ndepano. Isu zvatisingada hatidi kuti mungofoshorerana kuti vazvinzwa nhasi vari pano pachirongwa ndivo vanga vachirehwa. Aiwa, isu tiri kuti tinonatsana sei, asi tiri kuda kuziva zvikonzero zviri kumbotinetsa. Regai timonzwa vanotaura pachinambiya. Ndavoka kasa. Imi ndaveda kulevereka apo kuti umwe nshaji kana unda kunolovorwa unowana kuti ma amezware vavo vana vana vechinhukaji. Umwe nshaji unowana munokwerana kana kuti mwana wavo naiye unhukaji walovorwa unshaji waanozha kuti ezhe kovona mai vave nawi uripo unowana vanota kusharuja pavana kwai iyoyo ndo mwana onhurume azitochenamisa pamwe igora Imi ndobhabha mwana unzekuru wangu mwana onhukaji. Pakaropo panobva patondere tondeja kusowanana noma vazekuru ya vaya vatinozwara su. Unokuvuka eziva kuti imi nene vangu avatondibhata vanobhata mwana vatategaji. So zinodhonsa mukudhonserana kwakareko. Umwe nshaji unovona nomwana uwe wechinhurume naiye unoveka zuringa zinotiwa namai vave. Ndopanoobhudha pakarepo kuti mwana echikoti imi handichinokwanisa kusapota mai vangu ndava vanoringa vana vechinhukaji so ringirirani kubva kuvakwasha venu zinova izo zunhu zinorwajakasa kuna va varorovorwa vechinhukaji vachinokuvuka. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa. Tinosangana nazvo chaizvo kuti vana amwene vanenge vosarudza vanoda vazukuru vevanasikana nekuti vanounza twakawanda wanda vanasikana dzimwe nguva nekuseri asi havachada vevanakomana. Vazukuru venyu, vazukuru venyu mukangovagashira vese naivo vazukuru vanofara. Mashoko makukuta ataurwa nemuroora. Nhai, tombodzoka kuchikuva kwedu zvakare. Ndiri kuuya kune muroora wechidiki. Nyaya dziri kubuda pano mukudzinzwa idzo. Mazvita henyu amai Chisamba, zvinhu zvinoitika shuwa mukati menharaunda dzatinobva. Chimwezve chandaona ndichitsigirana nezviri kutaurwa navamwene kana kuti muroora vakagara apa ndechekuti ndaona nyaya yekuti kumakereke kwatinopinda dzimwe nguva kunogona kusimudza bongozozo pakati pavamwene nemuroora. Chikuru sei ndakaona mune zvimwe zvitendero zvekuti zvinobhilivha kuti kune zvino tenda kuti kune chiporofita ndinogona kuporofitwa dambudziko ronzi rakonzerwa kana kuti navamwene pamba chinhu chakonzera mhirishonga pakugarisana kwangu inini muroora navamwene. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Mufunge izvozvo kana tichinamata. Kunamata chikuru pakunamata kusunganidza mhuri. Isu tinoda varoora wedu zvakanyanyisa. Muroora kana achisvika pamusha mwana wako mude semwana wako. Usamutore semunhu ari kubva kumwe. Ukamuratidza rudo zvaunoita kumwana wako sikana nemwana wako iye muroora achiuya unoona muroora achiita izvozvo zvakanaka. Kwedu kwaMutoko unotoziva kuti kana muroora akasvika pamusha anotanga kukupa mvura. Varoora weko anotozviziva kuti kana amwene wasvika kana atezvara wasvika vanopiwa mvura. Zvinhu zvinotidadisa kuvaroora wedu saka muroora mwana wako mude semwana wako. Mashoko makukuta ari kutaurwa naamai. Zviri nyore here zviri kutaurwa naamwene izvozvo kuti muroora uyu ngaafanane nemubvana wako? Ndoziva kuti kana vana amwene vaine zvinovashungurudza zvinovanetsa zviri pasi pasi pemwoyo pamwe vanenge vakamirira mwana wavo musikana kuti achauya hake Rusia ndimuudze. Vanogona here kutsamira pahana yemuroora kutaurira muroora wavo zvakadzama dzama? Zvinogonesesa zvakanyanyisa kuti muroora vamamwene vade muroora wavo ndokunge iye muroora achiratidzawo rudo kwavari. Isu kwedu kuBikita tine shona kana kuti itori shona iri munyika inonzi wazvara honho wazvara hadzi. Kureva kuti kana une mwana mukomana akaroora mwanasikana iyeye watova mwana wako. Kana wokwaibvawo mwanasikana mukwasha ainde ikoko atova mwanakomana weikoko. Saka zvinobva nekuti muroora wazviisawo pana vamwene wako semwana. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa kuti iwo muroora gashirika, amwene vanokugashira. Pambobuda shoko rakanaka rekuti iwe waikona kuita makwikwi navo kana uri muroora. Kunyange imi mamwene musaite makwikwi nemuroora. Tarisai zvamunoita, tati raramai upenyu hwamunoita kuti muroora agozviona kukopa zvakanaka. Nhai, tiri kuuya pamuri amwene vari pakati. Manzwa mashoko ari kutaurika pamusoro pevaroora, pamusoro pevamwene. Mazvita mai Chisamba. E, inini ndiri kuti kana ndiri amwene ndakatombopindawo muhuroora ndikagamuchirika naamwene wangu ndikasangana nezvinorwadza nezvakapfawa. Naizvozvo inini kana ndava nemuroora handizofari ndikatadza kugarisana nemuroora wangu mwana wangu ave pfunda asisina mukadzi. Naizvozvo nguva zhinji kana ndiri vamwene Ngandimbovapa mukana. Ngandimupe mukana muroora uyu. Ndichitaura naye. Kumboitawo nguva yekuswera takagara nemuroora. Ndichirukawo muroora wangu musoro. Izvo zvangu zvechichembere magodi angu iwayo ngandimuruke. Obvunzwa, ah ndakarukwa namama. Haachatomboti amwene, anoti mama. Vaumbirei maoko. Amwene vari kutaura kuti usanete kuita zvakanaka. Zvese zvese zvamunogona kuita munogona kuita nemuroora wenyu. Zvinogoneka here vadiwa vatariri nevatereri? Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera kuti haa zviri kutaurika izvo zvinogoneka. Asi kuzoona todzokera pachikuva tichitaura zvakare nyaya iyoyo, a pane kwainenge yakasunga nhai. Amwene muri kuiona sei? Pane zvakawanda zvatinotadza isu vana savana vamwene. Izvi tinozvitaura nokuti tinosangana nazvowo kumisha yedu kwatinogara. Isu sevana vamwene vamwe vacho tine mitemo yokuti mwana akaroora tinotopanana majuti okuinda kubasa kunosevenza mwana. Kuti gore rino muroora unotombosara pamba uchirimawo ini ndiri kumwana wangu nokuti ndakamupinza chikoro. Rimwe gore iwewe mwanavo hoindavo kana dziri hembe unotoona muroora navamwene vachipfeka zvinhu zvinoda kufanana kubva mune zvomukati kusvika kunze. Saka zvinhu zvakadero zvinowanikwa matinorarama zvatinoshuvira kuti dai zvarega kuita saizvozvo vana vamwene tamira panzvimbo yedu saana vamwene. Izvo zvatondivhundutsa, asi izvozvo zvamuri kutaura ichokwadi. Ndinoona vamwe vana amwene kana vana mukurungai pamichato apa zvinonzi vaenzanisei, vanenge vachinge magirl guides vakapfeka matwins vakafanana vachingowedereka. Munozvida here zvekungopfekedzwa zvinhu zvakafanana? Ko mwana ane chipari here nhai anoti ndiwe amai ndiwe yemukadzi wake? Ongororo netsvakiridzo yatakaitawo imwe yairakidza kuti vana amwene vati taneta kuchengeta vana vevaroora. Ko vana venyu muchazovachengeta riniko? Hanzi vana vanongonzi vari kugara kwagogo, vari kugara kwagogo, vari kugara kwaamai vemukadzi, vari kugara kwaamai vemurume. Vana vedu tiri kukukurudzirai kuti hongu zvakanaka kumboendesa vana kwana gogo, asi dzidzai kukudza vana venyu sezvamunoda, nekuti inini ndakakudza vana vangu sezvandoda, ava vakakudza vana vavo sezvavanoda. Imboitai nguva nevana venyu vachiziva kuti ndozvinodiwa naamai vangu izvi, nekuti mwana iye anokura akadhanyangadzwa pfungwa. Hamugone kuzoti manje maane muroora makumupa mutemo kuti izvi zvakaipa. Zvaaikura makambe muri kupi? Aiwa vadikani, munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Madzidzei, maonei? Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Regai nditore mukana uno wekukutendai. Ndinoziva kuti mabva kure kure, asi makoshesa chirongwa. Regai nditende vadare vedu, tinokutendai zvikuru nekuti makoshesa mukatyaira chirongwa zvakanaka chaizvo. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo pane imwe nhapitapi. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.